Zakari. Uyakudari kutsanangure wakadanana wakaparika amai neMwana chinova chimwe. Uyakudari kutsanangure wakadanana wakaparika amai neMwana chinova chimwe. Pamusoro changamire ndaudza Rogers ngauke pamberi penchangamire nokuda kwechimina chaakaita. Rogers akadanana nazvisinei nyapfumbi anova mudzimai wasigauke vakafambidzana. Nyaya payakazosvika pakuti Rogers akuda kubatwa nemusungo zvisinei nyapfumbi akazopa Rogers mwana wake anonzi Sara aiva nemakore 15 panguva iyo kuti adanene naye kuti umbowo huite kushaya basa. Saka ndozvandauya nazvo pamberi penchangamire kuti Rogers mumurange nemhosva yakaita. Asi ndine urombo nhasi uno darika vafakazi vakanga varipo isi vari vaviri, asi nhasi uno vanenge vachikundikanei hambo zvisinei nyapfumbi wakatanga kudanana naye anga aripo nhasi ana kuuya nawitness akazoita kuti sabhuku vazive nyaya anobva kuBrenda kure. Saka nhasi uno anakuuya Brenda sine make pamberi mukadzi karamba nyama ya wakatevera zvataoni mudamubatsirane ishisaditsaradzirwa kuruva nemunhu anochiva nyaya yake. Tinotarisira kuti munhu anopara mhosva nekusaziva. Munoti kuna kudanana nevanhu vanokusazivamira zvakaita kuti mhosva nokuyamadziva bati kupindura kupeta muramba urumuno zvinopa kuchangamira amadziva mutongo wakuti mutongo wakareruka ende kuparadzira vatongi vakafanana nemagara takaita pano nguva iwe nyaya yako chibata nokuti nyaya yako iri pachena matauro yaitwa papati haina kutochena. Zvinotipa kuti mutongo wako uzokuremera kuparadzira nguva. Zvakangonaka kuti iwewe upupure pamberi pachangamire somunhu kuenda kupikisa wotaura chokwadi tupedza nyaya yako topachangamire vanoziva kuparangirira mwana wavo nokuti munhu wese kana kuna mhosva unoziva kuda kupikisa here zvataurwa kana kuwedzera zvataurwa. Aiwa ndati hauiti faniko kugadheni unoisa maoko pamberi pachangamire kana wakuda kutaura. Ndati unoziva kupikisa here zvataurwa kana kuti kuwedzera pane zvataurwa. Ndinopikisana naye apa changamire wangu ndeyekuti munhu akunzi witness munhu wanzadzi akaya kutora wakupinda kusiriko. Witness inozouya pamusaka wokuti unenge wakaparika vanhu kutaura nyaya yataurwa apa. Hapana kutaurwa nyaya yewitness paflamona, pataurwa nyaya yekuti wakaparika vanhu vaviri amai neMwana. Ndonyaya yekutaura nemi pana zvowitness zvinozouya mashoko waramba nyaya yako. Uda kuwedzera kutaura matsananguro yakatanga yachitika panyaya iyi munezva kuti izvosvika pakunzi kupata amai neMwana. Nyaya yakaitika ndeyekuti munhu akaguma pamweni akaona ndichifambidzana mukadzi wako wakanditorera pamba ititaurika usingamhanye zvinota kuti vanhu vanzwe kuitira kuti vazotaura vabate mazwi. Chikaita zvekuti mukadzi akaguma pamweni akaona mukadzi wake wanandakarora neakatova nazvadzi yake achamuza nemukadzi wangu nini akweretana zvazvakakweretana ndarora mukadzi zvakare. Usatibvise panyaya. Munhu anonzi Sara wakamurora nemakore magari? Ndikamurora ne15 years. Wakamurora ne15 years? Amai vaSara vanonzi? Vanonzi zvisinei. Sara wakamurora ne15 years? Unoziva saka zviri kunzi iwe usati waroora Sara wakambodanana naamai vake ndonyaya iri kutaurwa. Saka sei vakazokupa mwana ane 15 years? Wakaita sei? Une makore mangani? Tichikugadzirira mhosva chaiyo inenge dii?
Una makuru mangani? Ine ndiri 27 years. 27 years. Ndo dziri pachitupa. Ndiri pachitupa. Une chitupa here. Ndine bhete remunhu chitupa nakadaro. Ha? Ndine bhete. Ndobva wanorora mwana ana makuru mangani? Angane 15 years. Ame mwana uyagara? Vanogara mushaka munyangudzi vazvese. Sei vakakupa mwana iye? Havana kutipa mwana. Ndakadana nemwana wavo. Wakadana nemwana wangu? Ndikatotora naye ivo vachigara mupavo. Ndakasvika kudzingwa ini handakanaruziva ndakasvika kudzingwa ini pamba pandaigara nini pandaigara nevaridzi vomunhu. Ndikuona kunge pane pauri kurasika. Uri kuvhika nyaya isina basa uchivhura hondo. Wanzozva ndiri kutaura? Ndati uri kuvhikirira nyaya isina chi? Isina basa uchivhura jeri. Wanzo mazana ndikuudza. Ndakuudza pano ndikati kupeta muramba uri munyoro. Vanhu vese vanoona vese vane mhosva. Dzisati dzabuda. Vanogadzira pachena. Vanonzvera nyaya vanotaura kuti pane nyaya. Wanzo nechikuudza kuti pane nyaya. Iwo wazobudisa nomuromo wako. Kutaura zvibhedhlera nesamuti kuti ukazotora mwana ane 15 years. Asi kusvika ikoko ndokutaura mutongo. Tikuda kutaura nyaya yekuparika ndiyo inotaurwa muno mudare machangamiri. Kuti ukatora amai nomwana chaachimina munyika. Ndambokuudza kuti kupeta muramba uri munyoro zvinopa kuti nyaya yekurerukira. Zvekutaura nomutongano usafamure apa. Unozvivharira wega. Zvanzi wakatanga kumbodanana naamai. Ndokubva wazodanana nemwana. Chete ndopanyaya chete. Chinhu ndikudzi. Vanobvunza pachitauro nomutauri. Vanonzvera nyaya dzemunyika yavadziva. Kuti iwewe mukugara kwako nemukadzi iyeyo wauinaye wakambotanga wadanana naamai wakazodanana nomwana. Pamusoro paizvozvo pane mawitness ari kuziva mafambiro akaita chii nyaya. Saka iwo pana pamberi pachangamire manje kuti upete murambo muno zvandataura hakusi kuda kuita. Koma witness akauya mangwana pamberi pachangamire wosvika wotaura kuti ichokwadi. Anoremerwa ndiana? Right, chimira unopindura. Hatidzvinyirire munhu. Unobvunza munhu wabvunza. Anoremerwa ndiani? Ko unodiri kuremerwa nenyaya yawakaita? Unodiri iwe kutsvaga kuremerwa? Vamuda kutaura? Ndisoreka kuti regai timuswededze pamufungo wacho uye padhuze kuti asapedzere madare nguva. Mabudiro akaita nyaya ndeyekuti mukadzi wake Sara mwana wangu yawe wakazotora wakaita vese mwana naye mwana ashanu bvazoendawo nomumwe murume. Hanzvadzi yemurume iye ndianonzi Brenda. Brenda akauya achida kunzwa kuti muroora wangu pamba pake ndepapi tiye tizobvisa masungiro nokuti angaita zvokutizisa hanzvadzi yake. Achiuya ndopa akazosangana neuyu. Asangana naRogers akati iwe pamba pana Sara ndopa zvikanzi panext door pamba. Uri kudei zvikanzi Sara akatorwa chi nehanzvadzi yako. Zvaakatorwa nehanzvadzi yako toda kutobvisa masungiro uyu nehasha dzekuti akatorwa mukadzi. Ndopa akati musikana Sara anga ari mukadzi wangu ndakatogara naye ndikateta naye mwana uyu. Ndopa akati wakatogara naye uyu mukuenderera nehasha dzaanga ainadzo. Ndobva atozowedzera kuti ndakatotanga kudanana naamai vacho. Achiudza Brenda. Saka Brenda haana kumira ipapo akabva atsvaga amai vainobva atovaudza kuti mimanzi naRogers makambodanana uyezve iye futi ndobva azodanana naSara. Zvisinei nyapfumbi ndobva azoita bundu mumwe make kuti ndozvaakutofamba ekombonese zvichitaura. Ndobva aenda zvisinei ndiye akanokwira dare pasabhuku. Nyaya ndobva yaenda vatatu vese vanga varipo padare. Nyaya ndobva yakurukurwa. Brenda akatotaura achibobodzerawo achirovererawo uye akatenda nofunga zvirimo mumaminitsi. Aibvuma zvimwe achiita se achiramba. Anonzera kuti padhuze mishoko. Anonzera gasi nomuziva. Chicha. Disabhuku. Nyaya yakamboyananisa kai? Akamboyananisa nyaya. Ikapera sei? Nyaya ikapera kuti inini ndada kutokanyiwa padare. Nani? Inini akamutukana nini vanhu vanga padare papo. Vachiti chii? Vachiti zvoniwe urimbwa ndiwe
kwaudza mukadzi uyu asisi watari ndikati kura ndisire mumbowo wokuti ndimimi ndikabata uye munhu akandiona ndikarara natsitsi vangu munhu akabva kubhendi woudziwa nemukadzi wangu andikaramba naye nini woudzwa nyaya vari tune mukadzi wangu inini wondigadzirira nyaya ikafanira gore kapera kuti ndikagadzwa kuti nyaya pamuchambodzi ndikaenda kumapurisa akadagara 6 months ndikutienda kure kama tauni ndijerachokushedza wanzasituta mwana uyu ndo vana kutochengeta mutemo wenyika wekuti kunoroorwa 18 years plus iwe utori kumashure ne3 years wakaipikira nyaya tati wakaipikira here saka taakuita kuti uipikire nokuti uda kukura musoro wandinzwisisa hasha dzangu titoiruka izvezvo handidi vanhu vanodya chinava anoita maganga ibveibve unotwazandutaura imimi mafanewo munokatiwana tudiki habani pamunombokuspeya aika wamutoita kuti uda kutonoibvujunwa ndione kuti ikaperera papi mwana nyaya iyoyo mwana yangasivendoshoa ndobva wati advantage asi vendoshosheka ndimuise pamba ndozvakuudza utoti mukadzi wangu mwana ane 15 years amfanonga ari grade chii mwana ane 15 years andikuzvona watouraya fyusha yake wototi mukadzi wangu wotomupa mwana wotonetseka futi pakusununguka mwana oite mwana wake mukazvita mune kanyika kenyu ngwanda usingapute nyaya nayo ndesanda kuti jeri racho riri kukushedza handidi kuti ndite zvinhu ndakagumbuka pandakuda kusvika nyaya yevana vadiki handitodika kutombonzwa anoenda kuvana vadiki ndakutosiya iyi yako yekudana naamai vacho unga wakatogona ikoko moita zvenyu maumbo enyu amurikuita mwana ari innocent ndiwo motora mochiti njoo kuti muvhare zvamuri kuita ndo zvaurikutsaka brain dzako dziri right iwe njere dzako dzikanyatsokuita zvakanaka amira ndati ukange chakamira vakutaura neweka sati tavapinda isisi ndambokuudza kuti usaparadze nedare nguva ndambokuudza apa vapinda panyaya yavo sati tavapinda isisu makorokota yavo tinzvere nyaya yavo ndakokuudza ini ndikati rega kushamura apa chitaura wega manje zviri pachena kana uri kuti changamiro vakuregerere ende unoziva chandiri kuona iwe uda kutozvipinza wega mumoto because uyu mukadzi ndiye akazokupa mwana kare hausiri wakangova nenyaya yekuda mwana kamudiki wakaita kupiwa kamwana wakaita sei saka iwe ukarova amai ukabva wazorova wako ndiwo pane nyaya chete izvozvo chete saka wangoda kuregerwa zvine changamira pango wati changamiri ukuramba hausikuzizive here kuti ukadana nandaii saka mosvaiko iripo nchekare iye chimina tori mumashure yako yekutanga ndeyandai icho chitori chimina kukikiridza mwana mudiki ushishiridze mwana shuwa vakadzi varipo vakazara kumadondoro patikidzira pamwana wopenzeredza mwana womupa mwana womuroora futi imombe ngani pamabylaws 7 munhu uri mamu7 nechekare tichitanganya yako ne7 munhu wanza waenda nyaya yako ana adaenda satambura zvedu azviona ndomainga iyo watove nyaya isi nyaya yakatoreruka pane iri kuseri iyi ndo nyaya yatiri kudaga ari kuti mwana wacho
mukuramba muchiabvisa mwana ane makore mangani? Iwe wakagara naye gore rei? 2018. Mhoshaka haisi inoita mhoshaka yakaitwa kwete paizoripotwa nditi paukamutora ngani 15 uyo atorina nazo mutora darikidzo 15 years asi iwe ukatora nechii 15 years. Dzimwe dzenguva ndowakatotanga kubhendesa upenyu hwake kuti azoenda achikuti kutarisa asati akwanisa 20 years atova mumereji chituku. Kana machera makomba manhonga tukodo twamunenge manhonga makomborerwa nemudzime kwamadziva moti taakushisha vanhu ndozvamuri kuita. Kana mari yacho munozoibata ipapo uri bhinya ngai kana uchida nemwana 15 years hausi bhinya 9 munhu akada nemwana ane 15 years haana kubhinya uri repisti paura ndichikumbofundira zvenyaya ndiverengero apo. Lero pakutanga pakatona sabhuka kwepari mumashure kwakwarei pamusoro pekupa jaslide nyaya pakati pasinei vafumbi na blender karambanyama zvisinei nyapfumbi anoti ndakaudzwa kuti ndaidanana naRogers uye ndakazomupa mwana wangu ane 15 years kuti aroore. akataura izvi ndiani? Akataura izvi zvaverenga izvi hanzi ndiani akataura? ndibrand panzani zvisinei chichavo ndo vakatestify kuti ndakazokupa mwana ane 15 years. ambo yako anopenga wati pawaidana nawo waipenga ndati uchigara nawo waipenga hauna kugara muvillage inochete nawo koruti chiko zvino ndati vaipenga here uchivaona muvillage havapengeka ndo vari kutestify kuti vakazokupaka mwana ane 15 years. saurikuda kuti udii baba taura urikuda kuti udii ambuya wako ndo vataura havana kuuyesa witness vanga vauya kowitnessa kuti kudii titaure tinsa nyaya yavakanga vamanhara vasapota kuti vakambodanana naRogers vakazomupa mwana wavo. wazvinzwa wazvinzwa here ndakamudana nawo mushure changamiri ina ndabva namudana nawo wanzwa zvataura uhere kuti chii kuti so ndakamudana nawo wanga wakadhakwa kamusi wacho waiziva iko ende kudhakwa ikokwauri kwestress wezi hakuna munhu murikuru akaita sewe anodhakwa zvokuumburuka pamavha waitodhakwa uchitoziva kuti no uri kunyara nezvaukaita uri kunzwa zvawangaudzi wanga uchiziva nyaya dzavo zvino yakubata amai nemwana havadaniwe nawo mwana mudiki hadananiwe naye ndiye titsagirwa asi wakaita sei wakaita sei wakazviita titsagirwa kubhailo saka tatopedza newe iwe ndiri kuda amai vacho next sunday ndiri kuda mwana wacho next sunday handiti uyu paane mhosva dzake ngani handiti woongorora kuti yemwana yange yaripotwa ikasvika papi ndoda kunoibhujunura amba umboenda mumasales wozouya wobhadhira chimina ambopikira mhosva yake handiti wobva abhadhira kuti compensation yemwana wakaita sei waakakanganisa wandozanduda
ende kana akakuvharira less than 6 years ka ndizvo zvandikuda kuona chii chakashaitika ipapo wamfanira kunyatsombozaririswa wozouya yechimino wabva kupi kujeri plus compensation yemwana wandidzo zvandava aiwa hatiregerere vanhu vanobhinya vana maningi chiiko iwewe ndiri muberekiwo moti ndotorwadziwa kamwana kangu ka 15 years vana vanonoka kuenda kuchikoro ko ari grade 7 izvezvi ndokongatori kuita mudzimai iwewe dati muswani 28 toda mwana amai neumbo hwekuti nyaya yake kana pana wakaivhara-vhara kuda kuibvuchunura anyatsopiwa mutongo wake unoenderana nezvaakaita sei zvaakaita wandinzwisisa tosanganiswa 28 chikoma